vauya baba kali baba njoli munhu wana akangwara kubereka unobva waita hapana zvaunotiita. Hai unopera masprings, unopera mashocks, unosara kuti mutara kuita mabhambi. Alright, nyaya ndauya panapa semunhu anongomboferefeta dzimwe nyaya achida kuongorora achida kuti ndine song yandinorangarira yakaimbwa nana mai charamba. Hai mana mai charamba musazondipindira musazonditorerawo kavidhio kangu pasocial media asi ndangoimba hangu paduku kanoti ko dai denga raipindwa nemari vamwe taipinda ripiko taitaura naye seiko denga inyasha kwanzi kana denga raipindwa nemari sewiki naipinda nhasi sewiki naipinda denga iroro. Why? Guys, do you know, and I think everyone munoziva kuti sewiki ndimadzibaba chaipo kumasowe vanodai vachidai. My question mark is kosewiki napanga vari kuZCC kumasowe kwanga kunani nokuti ndimadzibaba masewe kumasowe kwanga kunani 1 2 sewiki navangatotendeuka kuZCC here ndatoona kuti vane bheji mabheji ekuZCC akungoiswa ukangosvika unongopiwa bheji 3 kune vanhu vakuru muZCC vakanguri vapinda chechi ZCC vachienda kuma Easter each and every year vachibva kuna naAmerica. I know that church ine vanhu chaivo vari rich vane mari vasinga show off, but kune vanhu vane mari mwe kuti kuZCC I know them, lot of them they are rich. Vanobva kumakune Mozambique, Zambia, Zimbabwe, South Africa. I know muno South Africa makatobva group rimwe ndinoziva vakaenda kupasika. But havana kutombopiwavo platform rimwe zuva kuti vambotaura asi sewiki akatongosvika akakandwa nebheji akatondichinda papulpit taure ndobva ataura. Zviri kureva kuti naiyoyo ZCC ndine question mark futi pamusoro peZCC. Ndiye Mwari here kana kuti ndiye bato rekuvhoti zvematongerwo enyika? Nokuti kana yanga iri yaMwari haitendi kupa zvigaro zvemberi kuvanhu vematongerwo enyika nokuti vasvika nokuti vai. No, that is not right. Church haina kuti wasvika uri mufundisi uri bishop uri chief uri president uri chikwa uri kubva whatsoever kwauri kubva uko muimba yaMwari hauna chigaro mberi. Chigaro chemberi ndechevanhu nezvigaro pastor, marevi, mafundisi, mabishops, chichi, mareverend, zvakadaro madeacons. Kwete chachiko chasewiki nakuya achiko asi ndakaona ari kumberi. Pane question mark inozondida imimi vanhu veZCC ndimwari here kana kuti muri kutombotamba henyu muchiita zvematongerwo enyika? Ndakaona last futi munhu akagwanga ari kumapostori mamwe akasvika akapiwa gemens anga apfeka gemens rewhite vari kuacta vanhu vari kuacta mudzimba dzavo vamwana kandoda kuti mupinde mucomment section mumbotaura mafungiro enyu kuti ZCC ndechechi here kana kuti yaye zvematongerwo enyika. 1 2 sewiki akapiwa chigaro kumberi kwanga atotendeuka atopedza atosiya zvese zvesimasowe hama ndota kundozviziva ini masowe haimbofambidzani nezvinhu zvakadai izvi zvakaitwa nasewiki andota kuzviziva ini. I know masowe haitomboiti zvemabheji zvekunosvika paya uchikandakanda dzimari uchididi. Masowe vari kunamata pasi pasango panopisa seapo. Sewiki haasati handambonzwa kuti adonata kana matoileti chavo chaivo kumasowe ese masowe achidonata kuti kumachechi kwangu iswe zvimatoileti zviya zvimanhingiriki zvimatoileti zviya zvinoiswa paya zvichiswa nekutema huni nekutengera vanhu huni. Hasa ndambozvinzwa sewiki nauchihanzi azvibvisa mari idzodzo. Lot of masango ari kupindira vanhu masowe muZimbabwe havasata. And chimwe chinhu chinondikoona chekuti 1 million, you give 1 million to church, how much are you spending to give to the charity? Macharity muZimbabwe kunherera kuvarombo kuzvikoro kuzvipatara andoda kubvunza imari yauri kupa kuvarombo nekuzvipatara nekuzvikoro imari kana uchinopa 1 million kuchechi wakaona chechi yenenge akazara sei? Mutendi anosara ane bhazi kana bhazi rinozara mari kudai nokuti all those people they are holding their vakarola vane mari yakawanda uchiona vachienda kuya vangoendi vakadaro vanoenda kunopa mudhara vachikandira mari mudhara iwe uri 1% akadaridza vanhu vese vaya. Saka plus mamiliyoni akawanda vanhu vaya plus yasewiki times 2 akasara nemari mutendi.
Mubvunzo wangu wandiri kuda kuti mundipindure mu comment section. Guys, please ndiudzei kuti sei wiki now. Muri kufunga chii pamusoro pa sei wiki now? Nezvari kuita. Akusi kusvika panguva yekufa. Ndakuda. Ndonguva yekufa. Zvimwe zvinhu ndogona kunge ndichito profit. Ndakuto profit. Raba rakashakara watatatatata. Ndakuto profit. Can I prophesy? Sei wiki now kutofa. I want to tell you truth. Izvakuita. Azvinotomboitika panyika pano. Amen. Kana chigara chiita ngagara chiita but ndikukudzai nguva yakwana. So sangana na Baba Kali mu comment section. Pindai ku YouTube muno subscribe kana masvika ikoko mugobaya notification bell mugogara muchingobaya machikuona mazistora munonzwa kuti munhu wana akangwara kumberi. Hakuna umwe munhu zokumberi kwakangwara sei. Pasara wadi. Wamusina zvamunoita. Kuti ta. Ndaenda ine Baba Kali to Baba Njoro.